Zimbabwe Masvingo Road yokonzeresa maaccidents akawandisa. Musi takareceive news Ford Ranger, mota iyo inonzi Ford Ranger yakaita head on netruck. After zvaita head on, mota pickup iyi yakatanga kubvira makafa vanhu vanosvika ivo 5. Nhasi futi Masvingo Road tareceive news bhazi riri kutsva. Ndichikutambirai zvekare pano paAtrari 263 kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Ndini nchange ndichimhanya nenyaya dzachona dziri kupisa mastreets esocial media. Nhasi musi wa5 September 2024 ndatomhanya nadzo ndikuzivisei zvaitika izvezvi dzebhazi iro ratsva munzira yehighway yeMasvingo. Ndokumbototsa zvatinofuka mucomment section pamusoro penyaya iyi. Masvingo Road chii chinombokonzeresa accident? Zvimwe zvona zvakuda kushinga kunamata ndo kune macases mazhinji engoti mota yabvira kwaitika tsaona apapere month kusinonzwanzi Masvingo Road maitika tsaona. Hongu iroad iri busy but zvakuzonyanya veduway bhazi rangotanga ungobvira. Ndokumboromuone this video motaura zvamunofunga mucomment section pamusoro pevideo iri. Wapedza kuriona ushare kuhamani shamwari. There's a bus that is burning. This is Masvingo Road. Today is 5th September 2024. Where Masvingo Road is happening right now. As you can see, this is Team Poon coaches. But looks like everyone managed to come out. Everyone managed to come out of this bus. This is Masvingo Road. So if your relative was in this bus, we can confirm that everyone is out according to what everybody is saying. It is being reported that everybody came out. This is Tifakuni reporting live. Apologies to the owner of this crash. Yeah, I hope mazvionera mega chiitiko chatasangana nacho muzuva ranhasi. Zvinosereresa, zvinorwadza. Bhazi ngotanga kubvira. Chii chiri kuitika munyika yedu yeZimbabwe? Ndationa sei mucomment section. Mwari tirangarirei munguva ino yatiri.